kweduno mabuja madokachere dzauya zozuwa rochitanhatu mwedzi uno wachiwabvu. Wakomana nyaya yewanhu webhazi rokumalawi iri kwai wanhu waingidzira kupfa watatu nyasi kuita kuti waite 11 wese pabodzipo mweya yawo irambe yakazorora murugare nokuti pakanyangariwa chaiko. Ipapa muzinda weMalawi wagototi aiwa tiri kubatsirana nevakuru vehurumende yeZimbabwe kuti tikuone kuti wakapfawo wazivikanwa kuti mbanani vochimbidza waenda koikiwa pokare wakakuwara kuti warapiwe kusvikira wapora wari munyika muno. Rekai tione kuti zvinopera sei. Toramba tindoshuvira kupora kune avo wakanga wakuwara. Pakanyangariwa pakatekera satani chaiye. Mapurisa apo kare nyasi agubulika akati tinoona vanhu vamwe tagosunga vanoba vakapakata. Kwai vanomwewa vari kuti Malvin Maisiri ana makore 32, Leonard naTenson Mawindo vane makore 26, Heavens Chimupenga ana makore 14, Moffat Mango ana makore 50. Pobva paita kuda kwashe munemo ana makore 22 pokare Goodwill Muchimba ana makore 30. Pakanyangariwa mandiwe. Rekai tigoona kuti ichapera sei nyaya yawo. Nyasi pikicha raburika mandiwe kubva kuPolitburo rasiya dandemutande kuita kungandamuka mandiwe. Vanhu vari kureketa, vamwe vari kufara kuti Chiwenga aripo vamwe vagoti aiwa Chiwenga baegana muhadi wacho, vamwe vagototi watobisiwa mandiwe. Idi vanhu vanoita kureketa kwavaribe kudoka. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Asi wakuroza ndipefu wagoti aiwa paripe chakanyangara apa wangu wasindoripo banyasi asi munoziva kaa kuti inhengo dzobato redu. Pakanyangaritsa. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera kupi. Nyasi kwai Chigananda Wikinere chagotora iye anga ari mudzimai wacho sonja madzikanda akati enda kuda kukanda kudare kuti tigonzi kwai kuZimbabwe ino iwewe umanikidziwe kuti nyaya wakaendesa kudare kuSouth Africa kuti mabhengi angu yapfikiwe nokandege kangu kokareke kabatiwe kwai toda kuti zvibisiwe zvirekedziwe umanikidziwe kuti zvirekere kuitiwa izvozvo. Heno mandiwe kuti zvinoitika chere. Uyu mabhengi acho ari muSouth Africa kunoyada kuti zviitiwe sei. Rekai tirambe takaringa kuona kuti Chigananda chichapona chere apa nokutoti kwaiwa nevamwe ndo mari dzacho dziri kusenzesiwa kuti bumbiro romutemo richinjiwe. Pano nyaya rekai tirambe takaringa somazuva ese. Kwai kuno mumwe musoja mukuru apfa Kenere Patron Kuchwekaya. Kwai anga ane makore 45 pachirungu ashayikira iko kuUnited Bulawayo Hospital. Pakanyangara haidi kuita kupukuta zvakushisa mandiwe kuita musoja mukuru. Nyembe dzimandiwe dzinenge dzinozozvimbirawo pokare kana zvadari. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi. Bazi rinoringa nezvefundo yezvikoro zvepamusoro hagoreketa iro kutoti isu seZimche kwai toda kuti tiende kunyika dzakaita sana Zambia kwatiri kungwa kuti vanhu vedu vari kufunda kurapa ikweyo. Towaringe kuti wari kufundisiwa sei, zviri kutekaira sei, zvikoro zvacho zvinofundo yakasimba sei kuitira kuti tizive kana wazobenhukano kuti tinowaita sei. Mandiwe rekai tirambe takaringa kupaona ipapo kuti panopera sei. Ticharamba tichinyepana kana pano zvaburika. Kwaina muturi hurumende yaderedza nyaya dzomari dzinodiwa kuti vanhu vaite zvokuita kuchera migodhi yozvicheriwa.
kwaita deredza anosvika mumakumi mairi kubva muzana. Regai tione mhando yekuti zvichaperera papi, zvichasvika papi. Tinoramba takandolinga tichinyepana ipapo kuti zvinenge zvichiteera sei. Jacob Mafume agoreketa kutoti tada kunadzirisa nhandare pokare yogwanzura nhandare yorufaro. Idinayo zvinoita kuhwadza. Regai tigoramba takalinga kwazvinoperera. Tiri kufara kunyepa kuti kwai chipatara chopa hauna. Aiwa, kwai vanhu vakutoenda kobvenekewa mabhonzo ipapo mandiwe. Kufotokopa mabhonzo kwaakiitiwa ipapo. Rikati muri kuzviita zvizvino. Regai tirambe tichiringa kuti zvichatekesherawo chere. Kwedu nombuja takandomirira chedu kacho ichocho pamutoko chichi. Izvezvi chakazara vanhu kaiwo kumarawi wavo vakakuwadziwa. Asi pakanyangara paribe zvizvino. Regai tirambe tichiona kuti zvichasvika papi izvozvo. Wane chawachanadzirisa chere wakuru heno. Kwai papa nogurukota anoringa nezvemutambo muSouth Africa, Gayton Mackenzie. Kwaika Zimbabwe iripo panyika nhanhatu dziri kufanira kupinda kuti dzipinde pabodzi dzakabatana dzigova ndidzo kunenge kuchitambirwa mutambo weAFCON. Tikati alright, ngazviitiwe. Asi agoreketa pokare akati toda kutanga taona nhandare dzavo kuti dzakakura sei, dzakaita sei. Orerere, takutovamhanyisa kaiko kuchawanda ikoko. Idi Chawanda ndo yakutoponesa nyika apa. Regai tione kuti zvinosvika kupi. Tinoramba takalinga tichinyepana. Highlanders airanga boso. Wakananzva mhanduwe pakatukiwa. Kuno izvezvi. Aiwa, mango mudumbu mega mega. Kureketa kuno kwai watambe webhora. Waramba wakati tikuenda pakotamba, tikuenda pakofundirako kutamba. Nokuti tiribe kupuwa mari kubvira mwedzi wapfuura. Tipei mari dzedu taita zvokuti mhuri dzirarame. Orerere, pakanyangara apo. Regai tione Goka Chigananda chiribe zvachareketa. Iyo Sakunda iribe zvareketa. Unobva watoona kuti manyepa nemakombo mapfupidi. Pakanyangara apo. Regai tione kuti wanoipedza sei, wanomuka chere kana kuti zvinoperera kupi. Tinoranga tichinyepana. Kureketa kuno regai tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai kuno bhazi rauya rakarungedziwa mhanduwe zvinodhaka zvokokeni zviri zvomari iyo kuSouth Africa, mamiriyoni 13 million rands pachirungu. Mhanduwe wanoita kufunga mazano nemazano. Regai tirambe tichizviona. Mureketeri waRamaposa Magwinya Vincent agototi regai ndigwinya. KaRamaposa unge waribe kuziva kuti kuna vanhu vakadari waripo ipo pavanhu wakanoona kupurazi kwamunangarwa. Pakanyangara. Regai tirambe zvedu tichiona kuti zvinoenda nokupi. Iyo South Africa kwai kubva zuva rokutanda romwedzi unouya wakutoti motika yese iri kupinda iri kubva kunze kwenyika inonhamba dzokunze kwenyika ngainyoresiwe kuti yapinda munyika munhu. Kundoita zvamaita zvokutoti pese pese undopinda. Kwai izvezvi yakufanira kunyoresiwa manje tibva taizive kuti motika iyi yapinda. Motika iyi zvokuti avo wangowana kumotika dzagarisa munyika munhu muSouth Africa mumu. Pakanyangara. Regai tione kuti zvinopera sei. Ipapa World Health Organization wagototi wakomana vanhu vangwari mundege yeAirlink 4Z132 kwaigobata wakuru hurumende muwanyepe kuti muripi. Nekuti mufanira kuti mubvenekiwe kachivere katsvaka kari kutanda kaCovid kanyowani kaka. Kuno heno hande huno kuti zvichaperera kupi. Regai tirambe takaringa edu kuti zvinoenda nokupi. Ipapa kwai makambani anoita zvokubheja padandemutande agoba mari kuEswatini akatekaedza mari zvisiri pamutemo inopfuura bhiriyoni romarandi. Regai tione izvozvi kuti zvinoperera kupi. Ipapa mutungamiri wenyika yeBotswana Bhoko Dhuma kwai agotambira mubiya cheka apo Kagame
haiwa kwai Kagame mhandiwe Kagamiwa Kagamiko rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Ipapa muBotswana kwai waburitsa mhandiwe zvekuferefeta kwakaitiwa makatekaidzwawo mari naodita general pachirungu. Imi panonyaya apo panonyaya rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko. Ipapa kuna varume vairi kwai vanobva kunzvimboyo hiyo kuAmerica kuku kwai wagoti tiri wana mambo wokunyika idzodzo maArabhu dzidzi kwai kwakutobira vanhu mari inoita mamiriyoni 20 noibodzi idi vanhu vanobvuma kupfikiwa idi zvakaoma. Obama hati ari kuvhura Obama Presidential Center zuva rechigumi nopfumbamwe mumwedzi uri kuteera iyo. Toti makorokoto ipapo rekai tirambe zvedu tichiona kwainoperera. Akatanda kambani yochivhitivhiti yoCNN Ted Turner kwai aiwa atena achibva atena zvirizvo kwaakutisiya kwai anga ana makore 90. Rekai tindoti mweya wacho uzorore murugare nekuti kwanyasi uno haiwa tadipfama ndini wenyu mhandiwewo nawo.